Orare mune pekunyorera ndikushedzera. 0775 333 182 0775 333 182 anobva kwazipo. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe ndo zvinenge zvichiitwa nababa izvi. Kana vari kumba hunhu apa pamusika pambare vari kudyira mubhodho. Kumba hazvikwadii ka? Saka zviri kutofaya so mudera wangu. Paka paka. Kuti rikiti bvu. Hazvina kumira mushe.